Nchida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Mukatoona tauya kudai izvi tinovimba nemi handiti tinenge tine zvatinenge taitirwa pamwe chete tine zvatinenge tichida. Munongoziva kuti hanzi mwana asingachemi anofira mumubereko. Zvakare kana mwana achinge aitirwa chimwe chinhu anofanira kudzoka achitenda. Asi chekutanga tinoti murisei kwese kwamuri. Isusu panapa tinenge tichingofara, Mwari ari mubatsiri, ari muchengeti. Sekuziva kwenyu kuti ava vana vangu ava nditi, ava vana vangu, vazukuru angu, vana venyu zvakare. Ndosaka tichiramba chingouya, vazhinji vanenge vachiti ko murorambire muchingodzoka nevana. Aiwa, nekuti mhuri yenyu handiti, sezvamunongoita vana venyu, zvatinongoita vana vedu, tinovaona everyday. Neava futi nechida kuti muvaone everyday, muone kukura kwavo kwese. Uyezve muchiziva kuti ndimi muri kuita kuti zvinge zvinofamba ndini. Ndichida kutenda nechipo chatakabata panapa, but tisati tataura zvechipo ichi, regai ndimbomuresa asikana. Asikana, muri sei? Tiribo. Kuri sei kuchikoro? Kuribo. Makatovhura chikoro here? Handiti? Vamuri sei vakakutarisa? Makadi. Handiti? Hesikana? Ndiribo. Handiti, uri sei shalo? Ndiribo zvangu. Kuri sei kuchikoro? Kuribo. Makavhura zvakanaka here? Apo wagrade ani? Uri grade ani iwe? Ndiri grade 6. Grade 6. Handiti, Shameni? Grade ani? 4. Grade 4. So grade 4, grade 6. Handiti, ndoona vanhu vanozonyarara vokanganwa vana vangu ava, vazukuru vangu ava, vana venyu. Mazvinzo vachiringori grade 6 negrade 4. Vamwe vanenge vachitoti pamwe vatobatsirwa vatokura kusvika aiwa vachiri vadiki. Everyday tofanira kuvarangarira zvichidaro. So panapa ndine chipo chandakatumirwa chino ichi, chakatonzi Uncle Saint nefone number dzedu idzi. Chakabva kuna Nyasha. Nyasha ndoziva kuti wakanditarisa. Thank you very much. Chipo chawakatumira ichi chasvika nditi chakanonoka. Ndachitodza gogo ndichitoti chakanonoka nekuti ndansina chifambiso, ndansina mafambiro ekuuya kuno, but chipo chane mazuva zvacho chasvika. So ipresent yenyu yasikana yeback to school. Itambirei, toda kuvhura, toda kutomboona kuti munei. Pambachonaka zvinobva zvatibatsira kuti kana mune zvamunoda nezvashota tibve tatozvitaura panapa kuti present taiona zvakati nezvakati zvavepo, pakudawo zvakati. Handiti? Chekutanga muda kuti kudii kuna Sisi Nyasha? Maita basa Sisi Nyasha. Handiti? Ungada kuti wowe kudii kuna Sisi Nyasha? Maita basa Sisi Nyasha. Chivhurai tione. Regai tionei tichivhura, toda kuona kuti mune chii mukati. Betseranai kuvhura. Ndofunga muri ngozvionera. Haiwa, haisi kuvhura. Vamwe vanobva kuti akabhegi kaka here. No, kwatiri zvihombe zvakakura. Mukaona tichitozviitira video soka. Ndokukura kwakaita inonzi gift. Chinhu chinoitwa neinonzi unconditional love. Munhu anenge atozvipira kutoti rega ndiitirewo vana ava. Saka toda kuti tione kuti mune chii. Yakarepewa zveshuwa. Yanga yakarepewa zvechokwadi. So rega ndikubetserei kuti nerimwe divi. Vamwe vari kubvunza kuti gogo varipi? Gogo varipo, vanofara zvavo. Varipo vakatogarapo gogo. Handiti? Tione kuti mubhegi munei. Right. Rimwe bhegi chibata izvi timbosiyapo pasi pacho watopa chikaupa kanda chiri pakachena. Sa bhegi umwe neumwe aita bhegi rani. Bhegi umwe neumwe aita bhegi rake. Pane zvino zviri panapa keblue. Raincoat. Takwenda murain season. Unoona vanhu vari kuona zviri mberi. Nyasha muzukuru wangu wabva ati netunoitwi ichi mapijamas. Mapijamas, raincoat nemapijamas nezvimwe zviya zvasingazobuditse panapa. Handiti zvimwe izvo musabuditse. Ndofunga mazviziya muri ikoko. Saka sinyasha zvinhu zvenyu zvamaatumira vafana venyu zvasvika izvi. Are you happy? Yes. Sure.
Are you happy? Yes, we are happy. You are happy, right? Eh. Aiwa, vafara vana. So thank you very much. Kune vese zvakare vakauya, pane vakauya vakakavha mabills this month. Thank you so much. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. But hatirege kuchema zvakare nekuti nhasi date redu ndimusi wa13 15 kuswera mangwana rine rato birthday rauncle Saint. Tatova pakati pemwedzi anditi tichienda pakati pemwedzi kudaro. Mwedzi unobva watopera zvakare kurota tongosarwa nemaweeks mairi kuti tibhadhare marentals. Vanavo pavanogara panobhadharwa marentals, so takukumbira kune vanokwanisa kutibhadharira end of this month marentals. Munge muri munobatana nesu kana kubatana nagogo. Gogo good ndofunga munowaziva, ndo guardian wevazukuru vavo ava. Also magroceries atirege, because vanava sezvanotaura grade 4 grade 6 tichatenga magrocery kusvika vapedza kuuniversity. Ibasa ratakasirwa ratakapiwa iweneni naMwari. So mukationa chiuya every month, these are our kids, this is our family. Ukaitawo zvakanaka ungafare here? Mwana uchaunoitira vana ava Mwari wekudenga achikuropafadza. Onai takabhadhara mafees, takaita zvimwe zvese kuvana vedu vatinawo mudzimba dzedu izvezvi. Ava ngativarangarirewo zvakare. Lunchbox inoda kutakurwa every day. Mabag awo akanaka anoda kuenda ane lunchbox, ane drink. So zvinhu izvozvo ndokumbirawo maputi, masnacks akasiyana siyana. Nyango mukauya nemakomo gogo, ndoda kuti ndikuzivise kuti havangotariri ava chete. Gogo vane vana vakawanda, vane nherera dzakawanda dzavanochengeta panapa. So mukatoti pagrocery rakawanda tinenge tichitokavha ava ndo vanongori paface, but pana gogo good pane vana vakawanda vari kubatsira. So nhamba ndo dzataisa pascreen. Mwari wekudenga achikuitirai zvakanaka. From Uncle Saint, Shalom Na Sharmaine. For now tichiti it's much love and God bless.